Because this is my ministry. You understand? Is this not my ministry? It's yours. There is no Jesus Revelation Ministries without Apostle Shwenga. Yes. Jesus Revelation Ministries is my ministry. Saka page iroro richagaina attraction. Ragaina attraction unotsvaga mablogger anazigo ovabhadhara anazigo ma50 nema100 ekupota vachiposta tumavidhiyo futi tumwe chetepo anazigo saka unotomupa uchipinda mumotikari yekuhaya omudza kuti isa caption yekuti ringa isina noise anazigo panopera 1 week vachikuposta anazigo uchiita sekudaro I can guarantee you that within 2 months unonge uine a minimum of 80,000 followers pasocial media lokubatikadare anazigo. Ladies and gentlemen, I'm back again on the Apostle T.F. Chiwenga divorce saga. I really hope that we will get to the bottom of this matter. I really hope as well that we have an interview with that former wife who was divorced in 4 days, Vanessa Nyasha Berenga, if I'm spelling the name quite correctly. Apostle T.F. Chiwenga gave his reasons. Gaira kuti mukadzi anenge spy anenge CIO operative intelligence plant ada kuva poisona ane ma-irregularities in her character and body which cannot be rectified, and he says that is why I put her back to her parents. And I really hope that we'll get to hear the side of the story from her, because there are always two sides of the story. There are always two sides of a coin. Tinzwe kuside kwake kuti zvakamira sei, because zvaari kuitwa musikana uyu, she is being defamed in a way. Reputation yake is going down the drain. Zita rake riri kusviba, tisinobva tambonzwawo kuti iro side rake riri kuti kudii. But divorce iyi, Apostle T.F. Chiwenga, it's actually haunting him. He actually had a midweek service yesterday. Ravanga vakutry kuexplaina futi kuexplaina. Wambona kana uchifunga kuti vanhu havasinyatso kubhelievha nyaya yako, unotanga kuexplaina uchiexplaina, and that is what Apostle T.F. Chiwenga is doing, and it's really sad. It's really sad. But I like it because not the divorce, but I just mean I like a panic reaction kari wana Apostle T.F. Chiwenga, because kari expose what we have long talked about the character of this man, Apostle T.F. Chiwenga, like what I'm going to play right now. Dr. Mungonzwa. If you are able to see so many mistakes in Apostle Chiwenga, why don't you write a CV to Jesus Christ and tell him you are better than Chiwenga? Why don't you start a ministry that becomes better than my ministry? Because this is my ministry. You understand? Is this not my ministry? It's yours. There is no Jesus Revelation Ministries without Apostle Chiwenga. Yes. The Lord Jesus Christ used me to start this ministry. The church belongs to Jesus Christ, Yes. but the ministry belongs to me. It is my ministry. Yes. Jesus Revelation Ministries is my ministry. I will not apologize for this. This is my ministry. Why don't you open your ministry and then shut it down when you make a mistake? And this is my ministry. Kana uri kusvotwa nezvandiri kuita izvi, ameno zvako. Kana uri kuona nge ndikuita ma-mistakes tereke, ameno ako. But I want to tell you on record kuti Jesus Revelation Ministries chinhu changu. This is the sound of pride. Ukaona makutouzwa kuti chechi, because Jesus Revelation Ministry technically it's a church. Saka mukuzouzwa kuti church iyi ndeyangu inini. Of course, what he's explaining, kuti the church belongs to Jesus Christ, but the ministry belongs to me. It's correct. And it's correct. Asi the spirit behind. Ukaona pakutongotaurwa kuti Jesus Revelation Ministries iyi. Ukaona pakutongonzi Jesus Revelation Ministries iyi. Chinhu changu. Unoziva kuti pride is actually kept in. And those who boast should boast in Christ Jesus. And I'm proud that we have lost whatever that we have gained. We count those things as a loss for the excellence of the knowledge of our Lord Jesus Christ. Ukaona wakutongotaura kuti iyi ndeyangu JRM. Actually vanhu vekuJesus Revelation Ministries muri kutoudzwa kuti zvese zvamuri kuona izvi ndezvangu.
this is my Stockville, this ministry is mine. Actually, it goes beyond. Mukutoudzwa kuti ani mukuona maspika, mukuona studio iyi, mukuona mota idzi, muri kuona imba idzi, ndezvangu, it's mine. This is not chinhu chedu, it's personally mine. The sound of pride. Paipa pari kunzi toda kutanga chinhu chechurch, chinhu cheministry yedu, chinhu chaApostle T.F. Chiwenga. So hanzi muchisvika masvanyosvotwa nezvandiri kuita, kunzi masvotwa, mabaikana kuti ndaramba mukadzi, kana masvotwa kuti mari ndaishandisa zvakati, tanga chako, because iyi ndeyangu. Jesus Revelation Ministries is mine. The sound of pride, ladies and gentlemen, that is the sound of pride. Ndo matauriro anoita chinhu chinonzi pride. Ukanowa kuti ndini, ndechangu, woziva kuti pride has kept, has, inonzi crept in. But pride goes beyond the four. Ndo zvinotirapa kuti pride goes beyond the four. Ukaona wakunyanyoita pride strike, woziva kuti kudonha kwako kwapadhuze. Pane kaskew kanoshandiswa nevanhu kekuti divert attention. And that is the same thing that I want you to see chiri kuitwa naApostle T.F. Chiwenga in this video as well. Kuti munguone at the time yekuti vanhu vari kuti imimi makaramba mukadzi in 4 days zvinotarisirwa here from a man of God. Look what Apostle T.F. Chiwenga is talking about. So when you are in a church, you are going to find out that there are names that people call their churches, which are demonic, but they don't know that it's demonic. I'll give you an example of Makandiwa's Chitungwiza church building. It's called Basilica. I don't know, the Chitungwiza Basilica or something. I don't know what they call it, but it's called a basilica. But according to history, you can't call a building a basilica if it does not belong to the Roman Catholic Church. Because a basilica is a building that is named and granted special privileges by the Pope. Oh. So you can build a nice building and you want to find a nice name. Yes. And then you say it's a basilica. Have you spoken to the Pope? Yeah. You understand? You must also understand that a basilica was a building that was a large oblong hall or building with double colonnades and a semicircular apse used in ancient Rome as a law court for public assemblies. So the elite members of the Catholic ecumenical hierarchy and order who do not really use a basilica. There was another a temple that was a higher level to a basilica. It was for public. A basilica was for the povo, for the ordinary povo, the ordinary common members. This is why the Vatican City is not a basilica, because that's where you find the Catholic archbishopric and the papal order. It's there. You understand? Yes. So, munenge muchizviziva here izvi pamunotumidza chechi kuti basilica. So what was the point of this? What was the point? Absolutely no need except to divert our attention kuti tikanganwe nyaya dzedivorce. Nyaya yebasilica yangopfekerwa payatanga kutongotaurwa kunzi basilica is evil. Basilica is demonic. The word basilica haifaniri kushandiswa. That is Apostle T.F. Chiwenga for you. And this information, Googled information, wangoiwana pa ChatGPT. Is it demonic to name a church building
kuti basilica. Is it demonic kuti zita raishandiswa kuroma torishandiso izvezvi in a Pentecostal movement? Is it really demonic? Kana vanhu vari kuUFI basilica, is the UFI church building a basilica? Does it mean kuti iwewe kuti chinhu chinzi basilica chinofanira kunge chimbori expressly by the Pope? Can't ma Christians adapt a name izvezvi rekuti name iro rakamboshandiswa nemapope kumashure? Since washandisa ChatGPT, let us use that ChatGPT as well kuti mungoona kuti this Apostle T.F. Chwenga trying as much as possible to divert our attention. Saka tangobvunza ChatGPT panapa kuti is the name basilica demonic? Zvikanzi neChatGPT, no, the name basilica is not demonic at all. Here is what it means. The word basilica means royal or kingly hall. Doesn't know word roti basilica. It means royal or kingly hall. Apostle T.F. Chwenga utanzi basilica ndeye povo. Definition of basilica, royal or kingly hall. Of course, it talks about it being an ancient Rome word, a building, raishandiswa for legal and business matters, and raishandiswa na pope na chi and it. But the origin, it means kuti royal or kingly hall. What does it mean? Prophet Makandiwa, in naming the church UFIC Basilica, he meant that it's a royal and kingly hall. And where does it come from? The Bible talks about us being a royal priesthood. What is a royal priesthood? A royal priesthood is a priest who occupies the kingship position as well. The Bible means you are a chosen generation, a peculiar people, a royal priesthood. Saka Christians, we are royalty. Saka the place that we gather is a royal place. That basilica, ma Christians ariko, aninga ari royal. They are a royal generation, they are a royal priesthood. So when they gather in that building, they are gathering that building, it becomes a royal building. So another name for it is a basilica. So what Apostle T.F. Chwenga is talking about is much of nothing ado. It's just nothing. It means nothing. It's irrelevant. But well, we understand this is a man who is going through divorce. And in trying to divert attention, what really was wrong with that lady? You would rather now aim at Makandiwa, now aim at this is my ministry. And you can't believe the last person that he wants us to divert his attention on. Rose says, Apostle, mrikutodaro zvenyu madzibaba masango vati vakuroterai hope. Madzibaba masango ndo last target yavo. Rose says, Apostle, mrikutodaro zvenyu madzibaba masango vati vakuroterai hope. Masango haana hope dzaanorota. Masango ngaatanga aponeswa ozoziva kuti hakuna hope kuNew Testament. We don't dream in the New Testament. He is still in the grave. It will be a long time until Masango is resurrected. You still talk about dreams this day and age. Our young generation, they know that. You remember a certain prophet said he saw frogs coming out of my mouth. Eventually, he is the one whom we saw going to submit to a frog government, receiving ungodly gifts from ungodly men. So, Vamasango becomes the last easy target for Apostle T.F. Chwenga to cover up for nyaye divorce yawe, which is actually said, but that would affect check. Zvanzi Vamasango vati ndakakuroterai hope, zvikanzi kuNew Testament hakuna hope naApostle T.F. Chwenga. Paipa panonzi neBhaibheri, in the last days pandichadurura mweya wangu, pachitaura zvekuti vatana vacharota hope, zvinenge zvichirevei? Kana kuNew Testament kusina hope. Does it mean kuti hakuna hope kuNew Testament? Kana mutiuzwa neBhaibheri kuti vatana vacharota hope, haisiro here New Testament yacho iyo iyi.
Which Bible is Apostle T.F. Chiwenga reading? Or is selectively reading the Bible? Chichiri kunyatsoitika pana Apostle T.F. Chiwenga. Ndakupai iyi Bible richitaura kuti mazuva ekupedzisira vatana vachaita sei? Vacharota hope. Ndona ndikukanganisa kuti vatana here kana chii, but vhesi ndarisa pari kuratidza kuti ndiani acharota hope. But well, this is Apostle T.F. Chiwenga, a man who is trying to divert our attention from nyaya yedivorce yavakavagara bamba. So we can expect him to act that way. I don't know. Tell me what you think about this in the comment section. Ndonzwa kuti zvakamira sei. And with that, I'm out. Ariko machechi maharare evanhu vasina kusvika grade 7 chete arimo. Kungoti tiri life. Zigo anozoita sei anozoplay. Zigo anozoita sei ingadai ndaita name some of them. Zigo anozoita sei ariko machechi maharare ekuti ndevanhu vasina kusvika grade 7 chete. Grade 7 chete. Noenda paFacebook sonyatsonoti munhu akasvika grade 7 anogara sei? Zigo anozoita sei? So Mwari vakanaka vanogadzira machechi emunhu chi wese. Grade 7 chete. Kungoti tiri life. Zigo anozoita sei anozoplay. Ladies and gentlemen, this is my first time digital exhibition here a 6.2 kVA solar system. Kwandainyanyowenda neLagos ndainoita ma 1.2 ma 3.2 ma 4 ma 5 kuma 6 waiwanzondisiya. Saka this time ndatikana makunesa 6 musandisiye, and actually we have got a happy client here. Mndara madi tinofara makadiko vazigo. Vazigo vanofara. Mangetsanganidza kuno izvezvi tichitaura izvezvi vakomana vaita oni system yavo. Andinoona manext wavo haatorina. Andinoona vakatodongorera mumajurawo kuti vaunze mafoni avo panapa vauye kuzochaja. Pane yatinoti class difference. Right. Are you satisfied with service? I'm very satisfied 100%. Zvinhu zvavo zviri smart vakomana sezvauri kungoonawo chirungu ichi chachirungu muno mumasasa pake. Vabore zviri jangi. Izvi ndezvekuborodeo. Borodeo masasa pake. Paboro zviri jangi andinoona. As you can see, zvinhu zvacho very clean. And how did you get to know about Logos Solar Tech? Ini Logos iwe ndinombokutevera kapani ngirikiri pazigo pako paipa pasocial. Manje ndofunga pane kwamakamunoisira anonzi Chief Bushu andika. Ndikati right. Ndobva ndatanga kufollow pano ndobva nangorova Logos ipo munhu pa YouTube. Ndikaona iwe unowanza kudhilana ende vanhu vacho esezva unoona uniform dziri smart guys. Yes. Ndikati kana yandi. Ndikati vanhu ava vanenge vakati vakarongeka. Ndichiona even pandakawana namba dzavo handiti ndakucheka mastatus avo zvinhu zvavanenge vachiita ndikaona kuti izvi zvakanaka zvisingaiti. Then ndikaona something chakanaka chakaita sei. Boss pane mumwe muisiro unotora masola andopinda mudzimba dzavanhu unenge kuitwa chibhubhubhu imwe inenge iri pasi chimwe chakadai zvimwe zvasungwa newaya vamwe vanenge vana mawaya inda chandatanga kutarisa vachisvika vakomana i2 box. Yes. Plus even Jaguar vauya naro nerimwe resupport rechichi ndikati iri timu rakarongeka vachiti kwanzi tiri kuuya takunonoka vambotinonoka imbijana baamene miscommunication yanga ichiitika. Ndachifunga ndichaona vanhu vakatakura zvimabhegi zvimasachewa aiwa. Thank you so much. Rega timbonzwa main details about this solar package. Mr. Kechi. Hello, how are you, Zigo? Better. Ndo 6.2 yeah. That's 6.2 kVA solar system yatinayo panapa. Capacity. So this solar system, I mean, inosimudza 1 horsepower bore pump, yosimudza 0.5 horsepower booster pump, yosimudza 2 mafridge, yosimudza washing machine, yosimudza lights, TV kana 2 ma-TVs, yosimudza nezvimwe zvese zvinoseenzesa magetsi. Inochargera iPhone 16. iPhone 16 inoita kunge ichaputika nemoto wacho wakazara. Alright. And then battery pana mandikuona mamazita ari different. Okay. So client yedu iyi taisira battery nonzi Day. Day is one of the premium batteries. Kana takutaura zve ma products ari nechepamusoro-soro.
day it's one of those batteries. Yes. So tavaisira day and a must inverter i6.2. So solar system yavo ichange ichivashandira zvinovafadza kwazvo. Zvinovafadza still. Alright. Kopa mutengwa. Okay. So fixed and supply price yesolar system ino is 2,500. 2,500. Yes. I thought it was already 6.2 kVA inongoitawo 6,200 Honda Fit. Aiwa haidzi zvazvinhuka izvi mabatteries ataakuisa aya rine warranty ye5 years. Yes. Inverter yo ine warranty ye2 years. Saka unongoona wega kuti value inobva pawarranty. Because chinhu chine warranty chinenge chichiexhibitawo value yacho. Alright. Isusu muZimbabwe azhinji vedu takura tichitenga zvinhu pamikoto, hatinonyanya kutenga mumashopu chaicho anga ariko nguva yakakura namudhara wedu. Kana muchiti warranty, what do you mean? Okay. So what we mean by warranty is if there is any technical effect inoitika on this thing during that time of 5 years, we as Logos Solartech, we can come and replace this battery. If it is able to be repaired, we can just take the battery and repair it for the client. Alright. Without any cost from the client. Without any cost from the client. Yes. Muchinzwa mashoko akadai Andasipigwa. Ndanakigwa. Ndanakigwa. We are in this together. Wazviona manje. Kuti kana vakomana vacho vakazodai mberi which I don't expect. Nongozoti vakomana handi unenge wachiposta siku. Yes, plus not a poster just. Pane sticker bana. Pane sticker wazviona manje. Pane sticker bana. Rimwe apa. Rine address. Anditi. Rine mafone number. Exactly. Kuitira kuti futi vanouya vanenge vachida kukopera bana usikuda kukuudza etoda kukopera vari mumba. Mazviona manje. Vanongodai vobva vangoti dhadha. Ne-iPhone 16 yangu vachitaura. Your last words. Aiwa vakomana vangu. Ndoziva kuti ndichasara ndichinetsewa navavakidzani. Yes. Kuti vachiuya vachizoita zvavanga vachitaura izvozvo. Yeah. Saka aiwa ndinotenda vakomana veLogos Solartech vandiitira basa rakanaka. Zvinhu zvangu zvabuda nice. Ladies and gentlemen, ndofunga murongonzwa a testimony from a happy client, and we will continue kuita my exhibition. Chero kwaunenge uri anyway in Zimbabwe, sometimes tinotombo cross a border futi unongotibata toya zvakamira sei. And with that we are out.